Sounding good all the time. This is Tilda live on Star FM. Tilda live, shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. This is Tilda live on Star FM. Right, sounding good all the time indeed. Please don't forget, you can also follow us on my Facebook page, the big one, Resta FM, uyezve page Rakanzi Iro Tilda Live Zim. Echino ichikamu chatinoti isusu zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa uye nezvinoda kufumurwa. Muchirongwa chanhasunoyu tine mwanakomana auyawo pano uyezve achifamba nemubereki vanova ndivo baba vake. Chiregai titange kumurisa baba waMike. Makadiko baba? Kazuva itete makadizve? Aiwa tiripo hedu, kuriseko kwabviwa? Aiwa kunofariwa zvako. Handiti ka? Right, wakadiko shamwani? Tiripo muraitire tete. And right, hangu kuriseko kwabviwa shamwani? Kuri nani ako. Handiti? Yeah. Nice one. Regai tinzwe kana titange nababa. Handiti? Nai baba mukazoona matibata kudai zvika pane zvinenge zvanetsa. Inyaya yei yaita kuti munge muchitsvaga, munge muchizosvika pano. Kana mungatanga nokuintroduce nyaya yenyu, then mochizopirawo kumukomana naye ozoendera mberi achirondedzera. Maita tete. Nyaya yangu yandauya nayo ndeye mwana wangu mukomana akakidnapwa musi wa 28 February gore rinori. Kukidnapwa chao? Akatorwa nevamwe amai vakamutsvetera sematsvetero. Handina kuziva kuti vakanga vadii ndisati ndaziva chinangwa ndichitanga kumufamba kudaro. Alright, saka ndonyaya yakusvitsa ipano? Ndonyaya yandisvitsa pano. Alright. Chiregai tichienda mukomana. Shamwari takukupa mukana. Toda kuti utirondedzere nyaya yako kubva kwekutanga matangiro azvakaita kusvika pazuva ranhasi no. Alright. Chekutanga ndinoti makadii henyu mese. Tiripo hedu shamwari. Pana sekuru mvillage medu ndovakatanga kuuya kumunda ndichigarira makudo. Mama esara kumba ini ndoenda kumunda nomukwira makuseni. Togara kumunda kuye sekuru aibva uya makuseni ondiperekedza uchi kugomo. Sekuru ava ihama here? Ihama. Ino ndati ndozokuperekedzai, mozouya ndokuperekedzai zvanhasi hazviite ndiri ndega. Ndobva vazoya futi kechi2. Vauya vechi2 ndobva vati same ndizvo ndiperekedza kugomo ndandasungirira imbo padzinosungirwa kuti makudo asange yachisvika pakoja ipapo nekuti panenge pane imbo. Ndandasungirira time dzandikasungira ndichiri ndichibude ndo time dzakasvikawo mama. Dzakasvika dzakasvika amai vangu. Time dzanga ndakuti ndichibuda ndo handinazokwanisa kuzobuda. Ndagara namama vai. Saka ivo vakazviziva kuti mama wauya handisuziva kuti vakazofambawo sei kudzokera kumba kwavo. Ivo sekuru vaiva? Ndobva ndazotira wamusi wechipiri ndikubva kumunda kuye ndasangana nagogo aiva ariwo mukadzi wa sekuru vai. Ndovakanditi hausi kuda basa here kune mwana wangu kushamva kudiwa mukomana basa anohora 500 kupera kumwedzi. Basa rei rinopiwa munhu 500? Ndozvanga singazivi kuti basa rei. Alright. Vangoti tonohora 500 kupera kumwedzi ndori kutoita mwana wangu izvezvi. Ndandati gogo handada kuti dandozokudzai. Ndobva ndauya kumba ndobva ndarara. Musi wechitatu ndakabva ndaenda futi kumunda. Ndakudzika kumba ndopa ndikasanganawo nemombe dzandaitinawo. Ndobva ndauya nekuside garden kwavo gogo ivavo ndichitina mombe idzodzo. Ndobva nditi ukazoti chiko nenyaya yekubasa iye. Ivo vangatobva kugarden kwavo. Garden kwavo vangatobva kutema mapopo, saka pane popo ravaiitodya
ndoro wakanditi ndobva ndati gogo anoda kuda ndozokudzai ndobva ndipa popori anchipedzisa wende uchidya popori ndobva ndatanga kudya popori pananga kudya popori pfungwa dzangu dzakabva dzatomhanyira mberi kuda kutoenda kubasa pandikadya popori rarakachekwa vanga vachitodya iwo allright vachibva vakutambisa vakatidyawo allright saka ndikabva ndauya ndobva ndati saka gogo mamida tende zvarini kubasa ikoko ndobva nditi ndachida kuti tende unoenda musi wechitatu ndobva ndati allright iwe unokwira cag wakwira cag pachiswiti pabhasi stop waenda mubhindura asvika mubhindura pane vakomana vanenge vakakumirira varume 2 vakuda kuenda kubasa nevanenge vakakumirira mubhindura paunongoburuka mubhazi vakabva vanipa $10 yokwirisa bhazi vanipa $10 iyona chitatu ichocho makuseni kumatime dzinopfuura bhazi richiuyawo kuno kuharare ndobva ndikabva ndaenda kubhasi stop ndakwira bhazi ndakwira bhazi riyena ndauya ndichingosvika mubhindura varume vaye ndikatovaona varipo 2 vakatondigarira zvishuwa wakavaziva sekuti ndivo time dzakamira bhazi parenge mubhindura vakabva vapinda vamira pamusuwo vikanzi totsvagawo mukomana anonzi Maindi arimo here ndobva ndadaira ndikati hongu ndirimo sezvo ndandaudziwa kuti vakomana vacho vanenge vakugarira vachasvika vachitokubvunza ndobva ndapindawo mukombi iya zvakanzi tisi tikuuda kubasa ichikushamva ndobva ndiudza price iyoyo toora 500 upera umwedzi zviri ikwere takuenda tapakati pesango kuti tichisvika ushamva ikoko apa muri mukombi tiri mukombi mukombi mamune vanhu vangani mukombi mamune varume 2 vavakagara umberi vanga vakagara umberi iwo wakanogara mumashure ini ndikagara mumashure kwavo kwakusina vamwani vanga vari 2 nekuti driver anga ari pake inini ndiri pakati umwe wacho ari kumashure iwo wangu akagara umberi kuna driver allright then mumwe ndianga ari kumashure anga ari kumashure tichienda kudaro saka uyu anga ari kumashure wandi akazoona ndaiongora tumahari kana tiri padriver pai kwakune tumahari twatiri pai tanga turi pamasiti panapa ndi pafrandi pacho panapa topanga turi tumahari toto turipo 3 pasiti kuna driver kuna driver pane tumwe twatiri kuna driver kuzoita tumwe twatiri kumashure pandikapindawo ndikangoonawo twatiri kumashure paseja changopinda mugano wemasiti apa papane twatiri kumashure wezerawo mberi twatiripo futi saka ndashayimisa kuti mahari utu ndikangopindawo pandikapinda ndikati pamwe nditotiri kumashure chena ndagara umberi kuye ndopanga tutoripo tumahari mberi futi tukasungirwa mumachira aya machira akaita sei machira yacho anga reredi allright ndobva vanditi vakabva vazoona kuti mukomana yakuongorora chi akutarisa zvinhu zvedu izvi ndabva vandipa dhiringi racho ravakandipa vanditowo dhiringi ro nenzara mufana woimwa dhiringi tiwane kusvika kwatikenda ndaonawo nenzara pandikamwa dhiringi roro kuti ndizoziva kuti chii chakaitika hana kuzoziva vanati kushamba kwacho tikasvika hana kuzoziva tikasvika sei ndobva panenge papera 2 weeks asi munhu mandaiita ngendiri ndatange ndikavharirwa mumba wakazopepuka wamumba aiwa munhu ndaita kunge ndikurota itange ndikavharirwa mumba uri allright nditange ndikavharirwa mumba asi papera 2 weeks ndobva ndikazoona ndakubhindura kuye kwandikakwirira 2 weeks ndobva ndikazoona ndakubhindura kuye kwandikakwirira kombi kuye ndobva ndikaona ndava handa kutoshamisika kuti kokunongo ndikadzoka sei ini ndaenda kushamva ndobva ndikatanga kungotendera ndakutoketange munhu akutorasika njere hembe dzanga nadzo handitomboziva kuti dzakafamba sei handitomboziva apa wanga wakapfekei ndanga ndikapfeka t-shirt yeyellow wanga wapfeka dzimwe dzisiri dzaunoziva ndandikapfeka dzimwe dzisiri dzandoziva inini bhegi rangu rese rehembe handina ngatatomboziva kuti rakafamba sei
ndamubhindura imomo ndoma ndikazongoitawo lake ndasangana neshamwari yangu inonzi Tako inobva kumasvingo ndikasangana naye tamboita zvemaini tese saka ndikasangana naye ndiye akatondiziva ini ndasina tomuziva mfana wekutambura ichi ndiye akazotanga kundibatsiridzawo kuenda kumaprofita tichishandiwa mubhindura imomo pesire ndatova munhu ari apo waigara murodhi ndatongofamba murodhi ndichitongotenderera ndisingatoziva zvandikuita ndichitongotenderera murodhi imomo saka Takuye pakandiona ndiakazondiziva akati munhu uyu ndaishanda naye kumaini makore ese adarika akuita zvinhu izvi sei ndobva nditakura bva ndiperekedzawo mene kumaprofita kwatikaenda tichishandiwa. Alright, wataura iwewe kuti pawakazopepuka papa kwana 2 weeks papa kwana 2 weeks wakaziva sei kuti apa pafamba mazuva afamba paita 2 weeks nenguva yandikauya nini musi wandabuda nemusi wandazobuda ndozva zvakukwanirana ne2 weeks dzacho. waiziva date randikauya waiziva date racho alright, okay, right. Makazodina Tako paya? ndiakazondibatsira watakina maprofita tabva maprofita twatazoenda kunonzi kuChegutu ndokwatakatanga kuzoitawo zvemaini takushanda pesire ndazotora foni yemurungu kuChegutu kwacho ndaigariswa pasi tichimaina zvegold izvozvo ndova ndikazobuda kunze ndova ndikatora foni yemurungu wataishandira ndova ndikwanisa kubhipana mama saka panguva yacho vanokwanisa kufona bheki vanokwanisa kufona bheki vakatongoshayawo tiwochi ndobva ndadzokera mugombo muye saka ivo vakazofona ndabuda manye ndapasi ndopa vakafona kunze ini ndatova pasi vachitaura nemurungu wacho ndokuuya kwandikazoitawo kusvika ndasvika kumba zamana ndasvikawo kuno kwatiri uno. Right. Baba mwana ari kurondedzera maendero akaita paakaenda imamuripo pakaenda mwana ini ndakanga ndiri kunonzi kuchiguma kunoita zvekuongwa ndichitsvagawo mari yekuti vana vachivhurawo ndokwanisa kubhadhara maschool fees evamwe vana. Mudzimai wangu ndiye akanga ari pamba ndiye akanga asara nemwana vachiedza kudzivirira chikafu chatakanga takarima kumunda sezvo kwedu kune makudo ati aigara ari mumunda saka vaita kunge kuti mwana akamukira semwana mukomana amai vaisara vozotevera vombosara vachivhura mbudzi nekuchera mvura nekusuka mandiro. Saka ava sekuru ava vaiona zvaiitika pamba mamovements aifamba mwana ndokutanga kutreka mwana ndopavakatanga kutevera mwana vachiedza kunyengetedza sekuru vakawaita kuti sekuru vaiuya vachizodii. Saka mafambiro iwaya vakaramba vachiaita kusvika vazomutrepa padhuze auya kusvika mukadzi wacho auya zvakare vanyatsobatana kuti vasvika vazomupa mari yekuti aende kubasa. Alright. Saka mavambo enyaya iyi isusu kuti tizive kuti mwana afamba sei. Ndabva kuchiguma mudzimai akateera matsoka kubva pamba kunosvika pamba pamai ava achidziona vachinyatsoona kuti tsoka ndeye mwana wangu iyi, bhutsu ndeye mwana wangu iyi, kusvika pamba paamai ivavo. Vasvika pamba paamai ivavo apa amai vakuzviita izvi mwana asiri kuonekwa, mwana anga asiri kuonekwa, ndopa vakatanga kuda kutsvaga kuti tomutsvaga sei. Ndo musi waatsakatika musi wa18 iwowo ndopa vakatanga kuronda. Vatanga kuronda vachizviona kudaro vakateera makuseni mangwanani nokuti mwana aimukira ivo zoteera zuva ratikwirei ndokuchitsvagawo mbovaona tsoka ikwairi kuenda nako paamai ava tagara hatidyidzane naamai vava nemhuri iyi titsikidzane padzimba dzavo. Saka mwana azoenda ikoko sei? Saka sei mwana aenda uku takava nekwiri ende takava nekutya kuti tikawaniwawo tichitenderera futi apa tisina wataudzawo togona kunge tichipinda futi mumhosva.
Saka mudzimai wangu Zveshuwa akadzokera kumba vanoti no mimi vadiki vanga vachida kuenda kuchikoro. Chiregai kuenda kuchikoro, titsvage mumwe wenyu hapo pano senguva yatinomutsa kuti aende kumakudu. Hatizivi kuti afamba yakadii. Ndokuchidzoka vana vaenda vamhanya kumunda. Amai ndokuchidzokorora zvakare. Kunze kwachinyazochena. Vakuchitarisa tsoka dziya. Ndobvaona Zveshuwa kuti ndiyo Zveshuwa zvandaona. Tadzoka pamba paamai vaya. Zveshuwa kwanenge kwangwerera vanhu vanenge vakuona kuti munhu. Zveshuwa amai mudzimai wanga akazvipira. Ndobva ataurira vamwe amai vepaNextDoor vanova imemba yaSabhuku, committee member. Muchiona ndichitenderera kudai izvi. Ndikutsvaga mwana wangu. Abuda usiku huno makusenana. Handizivi kuti ananga aenda kupi. Asi tsoka dzandaona dzibva pamba pangu bhutsi yake. Yasvika pamba paamai ava. Ndosaka maona ndichitenderera ipa. Ndibatsira kuti ndangachitsvaga zvakati. Ivo vakatobva vadaira nguva iyo. Zveshuwa amai veipapa vatiza mangwanana ano. Handizive zvavanetsana nemurume. Vabudawo makusena api? Anaya. Vachienda kushamba. Ndobva tati imichokwadi here hatina kuda kuzvitora sevanhu vanga vasingawirirana. Ndakati pamwe amai ava nemwana wayo sataziva kuti aenda kushambawo. Tatanga kuzvinzwa apa. Alright, zvakanaka. Tobva taramba tichironda zuva riri kukwira kusvika parinonyura rakunodoka zviya ma44. Bhazi rinotanga kuenda raChief Chiswiti Chiguma rakadzoka kubva Harare nokuti anopesana kudai izvi. Saka pana medhemu vakadzisa mwana uyu pasekendari Chiswiti. Ndo vakazotifonera vachiti makuseni pandaenda kuDarwin kuda vaenda kupedza handizivi. Ndaona maindi ari mubhazi. Asi ndamubvunza kuti uri kuenda kupi? Akati ndiri kuenda kuBhindura. Ndaenda kuBhindura ndoda kuti ndiende kubasa. Kushamba. Ndobva takazoti nemadzimai. Madzimai tiri kutenderera muno mwana haasisimo kushamba. Abuda muno. Ndobva tatanga kuzviisa musoro ndakubvunza mudzimai ndadzoka kuChiguma kuya manje. Madzimai mimi nyaya imbondiudzai. Munai mwana ari kunzi aonewa achienda kubasa kushamba. Amai veipapa vabuda vachinzi vaenda kushamba. Tsoka dzamaona mimi dzapera pamba paamai ava. Saka apa hapana here chiitiko chiri kuoneka kuti amai vakangova munhu ane zvaanoziva pana mwana. Zveshuwa takaramba takabata mapoinzi iwayo kusvika taenda kupolisi. Tisati tasvika kupolisi, ndisati ndaenda hangu kupolisi. Ndakazvipira ndikati no. Madzimai nyaya iyi inozoti ndinetsei. Handi munoona tigere nevamwe vanhu. Tikuda kuti tizivise Sabhuku. Zveshuwa Sabhuku takamboona amai vaya vakataura bati naSabhuku kuya kutenge kusawirirana nokuti sekuru vaya. NaSabhuku mwana nababa. Asi mwana ndiye anotonga village. Alright, ngatichidzokerai kunyaya yemukomana. Ndofunga atirondedzera mafambiro akaita, kuzorasika kwaakaita, kusvika azokubhipai imimi. Imi mwana makazomuwana kupi sei ende pamakamuwana anga ari pastate ipi? Ndinotenda. Mwana takamuwana tongotanga pastate yemwana kana kuti mafoni takatanga kutora nhamba dzefoni. Tete handi kunyeperai. Takatoona kuti zvaiitika ipapapa zvanga zviri zvemishonga. Ini ndakatanga kutsvaga maprofiti. Nokuti maaudio acho ndinawo. Tobva ndatsvagawo maprofiti. Maprofiti watakatanga kutaura naye ndiye akatanga kutipa foni nhamba. Achitotaura mumwe munhu kuti ndakabatsirwa namuprofiti uyu. Zveshuwa takamudena. Takuda kutaura nawo hedu ndobva tinyararai. Musataure nawo heyi. Ndobva ati ndokufonirai. Ndobva aita zvaaita kuda ainamata kana kuti akaita sei. Ndokubva atifonera. Ndaona dare renyu rakamira rakadai.
ora katingatimbomira zvemuprofita ndizvo nezvaaioneswa nezvaaitaura. Mwana makazomuona kupi ari sei? Mwana takazomuwana kuChegutu mushure mekunge mafona bheki panhamba yaakabhipa nayo ihongu. Pamakafona bheki makataura naye, hanzi nemurungu wake? Takataura nemurungu wake, anova munhu wechikadzi. Akati chii? Takatora nguva kuti adayire kuti mwana ndinaye. Akatanga kuramba zvekuti pakaita nguva zvekuti pakaita kana kuti chidimbu cheawa. Alright, achibva achiramba ndopa azobvuma. Asi kabvumiro kacho akabvuma achiti hongu mwana ndakatanga kushanda naye zvondo rinori. Okay. Asi andizive kuti akabva nekupi. Tikati saka ndimi munaye here? Zveshuwa muminduro vakati kunge vasina kunyasonzwa kuti tabvunza kuti kudii. Tobva tadzokorora tikati mwana anonzi Mind ndimi munaye here? Ndokuzodaira kuti hongu ndini ndiri kushanda naye. Tikati muri kushanda naye ari kupi? Zvikanzi namai vai ari kumaini. Asi ina handigari kumaini. Tikati anogara kumaini. Zvikanzi nhasi handina kuenda, ndaane mazuva ndisingaende kumaini. Saka handizive kuti ariko here kana kuti hako. Alright. Saka mapedza kutaura namai vaya, mwana makazomuona kupi? Muchimuona anga ari sei? Right. Mwana takazomuona tataura nhamba dzatakapiwa dziya, takabva tapa mupurisa anga ari kumukumbura. Nhamba dzamai avo? Dzamai vavaya. Makapa mapurisa ekupi? Mukumbura. Kuti vatibatsire nokuti isu tanga taane umbowo nokuti vakanga vadayira. Takutyira kuti dzimwe nguva vadayira vachatiti mwana handina kumuona kuti akazinda. Alright. Vachibva vatichi. Mai vai pavakadayira tavapa nhamba, handizive chava kuti vakanga vakubvunzwa mubvunzo wipi nemapurisa. Zvakazoita kuti mabvunzirwo kana kuti zvavaibvunzwa vasvike pakugumbuka. Handizive kuti vakagumbuka kana kuti vakaona sekuti ndakupomerwa mhosva. Zveshuwa mapurisa amai vaya vakasumuka vakaenda kumaini usiku. Ndobva vanotora mukomana kuti vaende kumba kwavo. Vakanzi iwe tanetsa kupiswa nemapurisa panapa. Hatizive mhosva yatakapara. Uya kuno uende kumba kuvabereki vako. Ndokuya kwakaita. Ndokuya kwakaita. Alright. Saka achisvika ndopakarondedzera mafambiro aaita. Asati asvika kumba, pamai vanzarwa achinopiwa mari dzavo paakaenda kunzi uya kumba. Ndofunga asvika ikoko vakapiwa mari, asi mari haana kupiwa yakakwana. Vakanga va3 vakomana vaisenza ikoko, nokuti musiwo vakabva vanzi uya mese tikupei mari dzei. Saka nokudaro kuenda kwavakaita, ndofunga ndopira kuti iye arondedzere kuti patakapiwa mari apa chii chakazoitika. Alright. Pamakapiwa mari chii chakaitika maindi? Patakapiwa mari kumba kwavo ikoko kwairoja kuChegutu, tese vakomana tiri 3 vataishanda navo. Ini ndikakwanisa kuti rega ndibude ndendorara kuChinhoi. Mushure mumwe ndandataurana nababa kuti ndiuye kumba. Ndobva ndikaenda kurara kuChinhoi. Ava vakomana vakavadzokera kubasa, ndopa tikapatsanurana ipapo. Ndadzokera kuChinhoi. Kuchinhoi kwakunani? Kuchinhoi kungoenda kuti ndiwane mabhazi ekuya kunoko. Alright. Ndopa ndikasvika ndabva kuChinhoi kwewe ndikabva ndadzokera kuChegutu kuti ndasiya hembe dzimwe dzandaipfeka dzanga ndikatengawo kuChinhoi koko ndichiita zvemaini iyoyo. Ndopa ndikadzoka kutora hembe dziye kumaini kuye. Ndopa ndikasvika makuseni chinzi vakomana vandaishanda navo vaye2 vaye apasina vaurayiwa. Vakaurayiwa ne? Handisi kutomboziva kuti vaurayiwa nani, polisi yanga ikatozara. Papa nemapurisa? Pavato nemapurisa. Vakaurayirwa pai? Kumakebhini kwatairara isusu. Kubasa? Kubasa ikoko.
ndokwawakaurayiwa. Ine ndobva ndangotoro hembe dzangu dzandaipfeka 2 dzacho ndobva ndauya ndobva ndakwira bhazi ndobva ndikasangana nababa. Saka vamwe vakomana vaishanda navo vakaurayiwa? Iwe hongu matauriro ari kuita vakomana vaviri vaya vakaurayiwa zveshuwa. Saka pfungwa yekuti uyo atore mbacha akabva angonotora mbacha kandobva angobudawo. Asi chiitiko chekuti aende apiwe mari paakapiwa mari. Isu takateera nefoni nhamba dziya kufona. Nokuti panguva yakanga aenda kunotora mari. Pakaita chiitiko chokuti vaitibatsira sekuru vaisvikirwa vaitibatsira. Vakataura nhau iyoyo kuti mwana uyu kana achinge apiwa mari usiku huno, nokuti vakatobata usiku huno. Kana achinge apiwa mari usiku huno ngaasanovata pamba kumaini. Zvana sekuru ngatimbomirai. Maona mwana adzoka ane bhegi rake rembatya anditika saka nhasi rubatsiro rwamuri kuda nderwei? Maita basa tete. Rubatsiro rwangu inini kuruzhinji rweZimbabwe. Ndine chichemo chandinacho ichi chakakura sekuti ndakanga ndati chiitiko ichi rega ndimirire mapurisa vandibatsire kusvika kokupedzisira. Apa rubatsiro rwamuri kuda nderwekuti muzive kuti vanhu vakava vambotora mwana ndivanani, ende uyezve vaida kuita sei nemwana wangu. Nokuti pandakazomutora mwana uyo zveshuwa kana kwatakasvikawo kwaChangamire akanga ngozvimba. Takatoratidzawo Changamire aripo achitsanangura nyaya. Nokuti ndakazvipira kuti musasunge ana amai ava nokuti iyo vairamba sevavakidzani. Ndikati aiwa musavasunge chireva mupurisa aimirira nyaya yedu. Ndoda kuti inini nditsvage mwana wangu. Ndichamutsvaga nepese pandogona. Zveshuwa ndakatosvika kuburisa mombe ndikati ndichatotsvaga mari kusvika ndawana mwana. Mwana ozova chapupu achitaura mafambiro akaita sei? Akaita. Sezvo isusu tanga taane humbowo hwokuti amai ava ndo vakatobuda nemwana. Alright, okay. Mwana auya muri kudzokera kumapurisa muda kuzwa kuti mwana angaenda kupi. Amai vaya makataura here, makapa statement kumapurisa mafambiro akaita mwana uye amai vaya vakaenda vakanotorwa vakabvunzwa? Hongu amai ava vakatorwa vakanobvunzwa. Kubvunzwa kwavakaitwa musi pekutanga ini ndakanga ndisipo. Ndo pandakanga ndateera rwendo rwokuronda mwana kuShamva. Nokuti ndakatotora nguva yekunoronda kuti kuShamva handingamuwane here mwana. Ndichiti pamwe dzimwe nguva ndezvebasa zviya. Alright. Saka still muri kuti mapurisa akabvunza here amai vaya? Hongu ivo vakavabvunza. Mwana akatotaura here? Ivo pawakakwira bhazi amai ava vari kunzi vakaonekwo vachinzi vayakwira bhazi vanetsana. Makakwira mese bhazi? Bhazi hatinokwira tese. Wamuna kukwira mese? Kana kuti pamwe ayanga amastatement angachitaurwa kumba kwavo? Uyu akanzi kana wandishaya kana ukandiwana asi iwe kwira unowana vanhu vakakugarira. Zvese izvo zvakapa statement kumapurisa? Hongu uyu akapa statement kumapurisa. Asi kuti mapurisa vazoshedza amai vaya mwana pagiraundi hapana chati chabuda tete. Alright. Saka apa makutotyira kuti zvakaitika kumwana kana pane chisati chabuda vanhu vakapedzisira kuonekwa vane mwana vachitaurwa nemwana vachiofa mwana basa vasati vabvunzwa, kutyira kuti anogona kuenda zvekare? Ndakutotyira vana vangu, mhuri yangu yese. Nokuti iye wapo ndogona kunge kutsakatika zvakare. Sezvo kutaura kwandamboita kuti muchidimbu mwana wangu izvozvo ndakanga ndatomuti chimbonorapwa zvinozikanwa nemupurisa naChangamire. Sikureva kuti ndaitomusudurutsa kuti paanga kuti njere vanogona kumutora. Okay. Asi achikura ngari mwana akaita sei anambogara kanganisika here? Kuita ngasina kana chakakaipa. Kuchikora ienda achidzidza zvakanaka? Zvakanaka chose. Alright. Apa anga asingachaende kuchikora? Anga asachaende. Akagomera chi? Anga form 3 ndaikutovavarira kuti pandaenda kunoonga adzokere kuchikoro zvakare.
wakagumira form 3 Eh, ora nenyaya yekushaya mari kwete nenyaya yekushaya yekusagona. mari. Alright, okay. Saka chikumbiro chenyu ndechekuti vanhu vakaone kuva nemwana dezvataurwa. Hongu. Ende uyezve kana nhau tichitaura handiti ndinoti nini musungwa uyu ndati aiwa ndiye wandaona sekunge ndiane mhosva yekuti akaita zvakati zvakati. Haana chaakaita, agere tichingotarisana. Saka ndoona sekuti dzimwe nguva nyaya yacho yakapera yakadaro nokuti patazosvika chinhano chekuti tiuye kunotete. Ndine rugwaro rwakabva kwaChangamire ruchida kusunga ini. Imi ndima kusungwa kwachifu. Hongu tsamba ndinadzo. Hanzi chi? Akatinyepera kuti tisu takatakura mwana wake. Ndobva ndachitaura ndichiti hongu nyaya ndoinzwa Changamire. Ndakaenda ndega. Tsamba yakauya nomwe hongu Changamire nyaya ndoinzwa. Asi chikumbiro chekuti ndizive kuti ndiani ane kodzero yekuti ndiamhangare kwaChangamire. Nokuti ndini muridzi andikombleni nditi. Alright, okay. Saka nyaya kumapurisa iri kuzikana kwakavhurwa dhoketi. Hongu. Mutori nenhamba yedhoketi racho? Nhamba handina. Ndokwanisa kukupai nhamba ari kumirira. Aiwa, baba, kana pane nyaya yakadai yamhangarwa vanofanira kukupai kuti nyaya yenyu yamamhangara dhoketi racho inhamba yakati yakati. Izvozvo handina. Zvokuti munofanira kugara muchizviziya kuitira kuti kana mukabvunzwa nyaya iripo yakatomhangarwa nhamba yedhoketi racho ndeiyi. Handiti? Ehe, aiwa. Saka mati mapurisa ekupi? Ekumukumbura. Ndofunga chakanakira chirongwa chino iwo mapurisa pachavo nevakuru vavo vanotevera chino chirongwa. Vanogona kuita se kuzoteverawo kuti vanzwe. Ende tine vanhu vemutemo vanogona kukubatsiraiwo zvekare nokukupai advice kuti pakadai munofanira kudai, kana yatinoti legal advice handitika. Alright, okay. Saka kana pane varoda kukubatsirai ipapapo vanokubatai panhamba dzipi? Kana pane vanoda kundibatsira vanokwanisa kundibata panhamba dzinoti 078 49 131 53. Okay. Kumapurisa kwacho makakumbira kuona officer in charge? Hongu officer in charge takatoona naye mukatotaura nyaya yacho. Ndiye akazondipa mupurisa wekushanda naye. Alright, okay. So 0784 913 anditika ndo namba dzenyu. Kana paWhatsApp ndidzo dzimwe chete. Alright. So kune vachada kubatsirawo baba pamwe chete kane mukomana kuti vawanewo justice, vanhu vari involved munyaya yekumbodisappear kwemwana wavo vange vachikwanisa kuita sei kuti vange vachitorwa kana kuti vachitaura nevemutemo anditika. Alright, okay. Anyway baba, toda ngokutendai nemukomana, toda ngotenda nekuya kwamaita muchirongo anditika. Aiwa, tinotenda. Alright, okay. Tichivimba uye nekuziva tinotoziva kana matoya pano zvatonaka. Vemutemo vachakubatai mukubatsirai kuteera nyaya iyoyi kuti zvioneke kuti inofamba nemazvo. Aiwa, tatenda. Anditika. Waita basa shamani. Zvakanaka. Saka usikutya here kuti pamwe unogona kutorwa futi? Ndozvanga ndakutocha. Usadye futi mapopo anditi. Wakambovaona futi? Kubva papo pansandawaona. Ukapiwa. Anditofamba mara inde ndakagara kumba. Ukapiwa chekudya nemunhu usatora ndi? Ichokwadi. Alright. Anyway, thank you nekuya kwawaita mind nababa wako. Maita basa. Tichivimba uye nekutarisa kuti muchawana rubatsiro. Ichokwadi. Alright, thank you. Maita basa. Zvakanaka. Alright, okay. So, ndo nyaya yatange tiinayo nhasi unoyu. Iyo nyaya inoshamisa kuti munhu anongotsakatika otokwira bhazi otofamba otoenda kwaari kuenda uyezve ochizodzoka mushure memazuva zvakaoma. Tarisai muzoona kunzvengeswa kwaita kwaataura kuti ndakazodzokera ndichinoona vamwe vangu vandaimaina navo pakazara mapurisa vachinzi vaurayiwa. Yo, tongoti akanzvengeswa naMwari. Nai. Anyway, tichiendera mberi nechirongwa chedu
regai pane dzino nguva titambire Prophet Elijah. Makadiko Prophet. Tinosimba tete makadiko. Muchakaneta here zvokucape town. Runzwa kana voice chairo rinenge risati ranyatsodzoka panzvimbo. Handitika. All right. Wow. Okay. Right. Toziva the last time you were here. Maitaura kuti Cape Town tiri ikoko. Tiri ku all night prayer. Pa Belleville. What. Belleville. Yeah. Vanhu vakazotadza kukwana. What happened? I think taka undermine the grace of God and also the hunger in Evanu. Not only Zimbabweans, I think you saw we had white people, colored, all races, they were there. Which we just want to thank God for such a hunger and also apologize. Was in comment section my popotko. When wakadzokera pamadoors and whatever. I think we undermined. We had traveled exactly. Yeah. So azvina kuzofamba nenzira yataitarisira kuti vanhu vakwane panzvimbo patakaenda asi I have been apologizing and apologizing. I know. But we thank God we had a wonderful time. Those who were there, my testimonies are coming every day, testimony after another testimony, which is a true sign God is at work in Cape Town. And because of the incident yakaitika yokuti vanhu vakatadza kukwana, we have put this tete kuti we are going back to Cape Town again. Wow. Just soon after UK. Yes. UK is July, tichipinda muna August, then end of August. Definitely we are looking for a very big venue. Yeah. Tichaona kuti at least vanhu vakwane. I think the good thing about UK, I understand there's an app you could register, which is also going to give us an idea roughly how many people are we expecting. Yes, this is why I think we still encourage people in UK, please, if you are watching us right now, register now so that we know a number yevanu varikuuya. Already people are registering in big numbers. Exactly. I think per day we are having 15 people registering every day, which is a true sign tete vanhu hunger for God. And remember, it's a season inongo yakamwe chete yopfura. So do not miss this season. 29 July we will be in Birmingham. So please, we encourage you to register now. Izozvi tichingopedza program, check on our Facebook page the numbers we are calling as well on this radio. Please call or send a message inobva yakupa link rinokuendesa ku page, especially vari kunze kwenyika. Those who are in Europe, UK, 29 July we are going to be there. Tichaona mwari tete maonero atakamita ku Cape Town. And there's something surprised me, you didn't sleep. Oh yes, of course. And the love that we saw in Cape Town, including the and I've been appreciating people who That's very true. Uchiappreciate nevanhu kudaro. It's not like wakapenga kana kuti but it's God's grace. And the hunger yavane vanhu tete chandakafarira hunger iri ku Cape Town. The reason why ndinozva kuti mu comment section munenge matotanga izvo zvinzi kwamutare ko Bulawayo ko kwakati. We need to compensate before we go anyway. Cape Town chandakada tete about Cape Town, we had two overflows.
and because the sound initially yanga isiri kusvika kune mama overflow vakatanga kuita maservice avo vega vachiimba. I heard that. Yeah. The first overflow yaimba nziyo dzayo yega, the second overflow ichimba. That hanga yekuti tatouya hatigoni kudzokera takadaro, hatigoni kudzokera takadaro. That was a true sign of chinhu chinonzi hunger with God. We really appreciate and we saw exactly kuti vanhu vari kuno vari kuda another touch. So end of August we will be back in Cape Town. This time around vanhu vari kuramba vachingoti ka stadium, tsvagai ka stadium. Definitely we are looking for a small stadium yekuti tinenge tiri for end of August. We are coming with a night of results. Iri kutangira kuchogugudza night of results. Haisi kuperera ukoko. Tiri kuenda nayo Cape Town is going to be a night of results. Chinhu chauri kukumbira, chauri kunyengeterera. Remember we said it was a night of answered prayers. You saw it with your eyes that God was answering the cries of many. Tete hakuna chinhu chakandivhundutsa sekuona even white people crying because of the presence of God. That was the way how they were listening to the word and the hunger for the word. It shows kuti nguva yatokwana na zvino yatokwana yekuti avo vanonamata Mwari vamunamate mweya nemuzvokwadi. So what are we saying, Tete? The big program is on our way right now, 29 May. Tinenge tiri pachogugudza prayer mountain. This time around level 2 is something else. Wherever you are in Zimbabwe, vari kwaMutare. Before tazouya kwaMutare ukoko, ngatimbosongana ikuno kuti iwe patinozoya kwaMutare, you will be testifying. Tete hakuna chinhu chakandibata like kuti even South Africa kune vanhu vaipa matestimonies ekuchogugudza prayer mountain. I saw pastors vaiti tanga tiriko, and this was the only man that I had, but I had to say I would travel to Harare for the prayer mountain. And they came in numbers. So we are saying wherever you are, let's gather in our numbers. Don't forget this time around, God permitting us, we will put almost 100 buses to take people from Harare to the prayer mountain. Saka, don't worry about transport. It will be for free from Harare to the prayer mountain nekukudzosai zvakare muno town. So ngatiuyei with our families, ngatiuyei with our brothers, our friends. It's a program not to miss for anything. 29 July, we will be in Birmingham in UK. Those who are in Europe, please, let's get connected, get in touch. And don't forget, every Friday, 9 p.m., is it 9 p.m. Zimbabwean time or 8 p.m.? 8 p.m. 8 p.m. Zimbabwean time. Tinenge tiri ku tinenge tine Zoom meeting for online. Those who are in Europe. Those who are in Europe, we have a service every Friday. It's a build up towards our program in UK, 29 July. Tinenge tiri Birmingham. Usazoita zvekuudzwa. The way how I loved one, we Cape Town, of course, vakazovhariwa magedhe ndivavo vakadzokera. But the thing is, vaivamo vacho even kuma overflows, they showed the hunger that they had for God. And we can't explain much what God did. Those who were there, they saw it. And the good thing is, even vaivakuma overflow, they were experiencing the same grace they experienced on the main auditorium. So let's gather in our numbers. We are putting 100 buses, God permitting us, towards Chogugudza Prayer Mountain. So let's come 29 May. So let's come in our numbers. It's a program not to miss for anything. It's a night of results. Yes. Kune tete nguva yekuti ma results, they are the only thing that can answer better than anything else. Mangwana Wednesday, tiri kuti the altar. Let's keep the fire burning on the altar. Pa Wednesday midweek service. Tiriku raise the altar. Takamirira 29 May. Altar Chinamato. Let's gather in our numbers tomorrow.
to welcome me, especially from since the Barika to welcome me. They might to welcome the prophet. Especially the Barika Cape Town. I was like Mangwana pa state lottery. Mangwana pa state lottery is gonna be something else. Yeah. We are downloading the grace and the anointing. Yataka Banai pa Cape Town. Don't forget Sunday service. It's a big Sunday this Sunday. Pa number 2 Muscot Lane, Hatfield, Queensway shops. Free transport from Bismarck more. God bless you, Zimbabwe, and let's continue in prayer. Anditika saka maybe for my phone numbers edu vachada kuziva more information on my upcoming events choguguza Prayer Mountain UK Birmingham, and then my midweek services pamwecheteka ne Sunday service 0780 800 502 ne 0780 114 14 WhatsApp platform yekubasa mamanje nenge chinhu chokumro number dza prophet garai manyora it 0780 114 141 ne 0780 800 502 vari kunze kwenyika 0774 553 514. Thank you so much, Prophet, for coming through. Aiwata tenda siyabonga. Right. Tichendera mberi nacho chirongwa chedu kubekela phambili lo hlelo lwethu rega titambire hama dzedu dzapinda muno mu studio ndatsikwa nevakomana ende nasindiri kufara. Don't get Tollgate Motor Space, what. Tuda kugotenda nokukutambira mu studio. Makadi henyu. Tripotete makadiwo. Aiwa tiri right yedu kuri sekwabviwa. Aiwa kunobviwa kuchiri nana meno kuno. Andizi. Ndokuzobudikira pa. Ininoona ndombofuwa ndiri kunyepa ke. But chandongofarira nje kuti madresa ndinovapa ka. Vanotozosvika vachiona zveshuwa zvirizvo zviripo anditika. Zvichokwadi vanhu vari kusvika zveshuwa vachita vari kunzwa natete kuredhiyo. Anditika. Ndizvozvo. Right, chibva matiudza kuti imimi ndimani zvakamira sei, are you single or taken or what ndozo ndomubvunzo chataka kutaurwa pa comment section panapa. Okay. Ini ndinonzi Dakarai Mhlanga. Tauya takamira Tollgate Motor Space. Kambani kwedu kwatinotengesa maspace emota. Right. Ndauya namukoma wangu anogona kuzintroduce. Aiwa satopedza. Single taken. Okay. Single. I'm just joking. All right, akadiko mukoma. Tripotete makadiye. Aiwa tiri right kuri sei kwabviwa. Kwabviwa kwakanaka. Anditika. Ari sei mashopu sedu Tollgate Motor Space. Ndakutoziva madress nemusoro munomboziva. Kugweru tiri pa number 4 Akram Road ED Mnangagwa Street chichichi. Zvese zvozvina paChegutu tiri pa opposite Chegutu bus terminus. Chasara ungosvika panzvimbo chete. Zvikaitete tinokugamuchira nemaoko maviri. Anditika. Ndizvozvo. All right. Okay. So zvakamira sei? Okay. Nhasi tauya kuti timbotaura nezve mota inonzi Toyota Hiace. Kuti vateereri vedu vambonzwa kuti zvakamira sei kuTollgate Motor Space. Tine mota inonzi Toyota Hiace dzedu dzinotitakura tichienda kumabasa makuseni. Tauya kuti mbokuzivisa kuti tine maengines acho atinawo panoti 2L, 3L ne 5L. Then tiri paToyota Hiace ipapo pane latest one dzacho dziriko mazuva ano edzi ma 1kg, ma 2kg kana iri papetrol tine engine yacho inonzi 1TR zvirimo mustock medu zvinhu zvakadaro izvozvo. Right. Then tichienderera mberi tanga tichitaura nezvawo maengines. Maengines. Ko kana ndisiri kuda kutenga engine nyowani. Ndoda kuti yacho yodhara pamwe yandipa maproblems. Right. Munogadzirisa. Tinayo solution yenyu. Vasingade kutenga engine vachiti inini ndinoda kugadzirisa engine yangu idzoke mucondition. Tine ma crankshaft, tine ma cylinder head, tine ma head gaskets, tine ma alternator, tine ma liners, ma rings, ma pistons. Zvinhu zvese izvozvo zvamungada zveengine overall yese kuti idzoke panzvimbo. Tinazo mustock medu kuti mota yanyu ifambe zvakanaka kuTollgate Motor Space. All right. Okay. Yes. Ma engines tanzwa, ma spares ese tanzwa. Ko pa body apa toti pamwe mota yarovera iruda zvana panel beating.
pane mota yekuti inorovera zvokuti panobhita anotoshaya kana pekutangira munomhanya kutogeti motor space. Tine maboard parts, tine madoors, tine magrill, tine mabhamba, tine mabhuti, chese chaungada maboard parts unochiwana kutogeti motor space. Kusamboita stress, tibate. Right. Chii chakanakira kutenga kutogeti motor space? Chakanakira kutenga kutogeti motor space tinotengesa quality. Maspace edu quality. Genuine, yes. Kuti ukatenga nhasi tinotarisa unombogara usiri kuvhura mota. Zvinobhohwa kuti nhasi wavhura mota, next week wavhura mota, masikurana achaitwa, mari haichatorwa parodhi. Hatizvide kutogeti motor space izvozvo. Tange panoti chikoro tokoshesa vana vedu. Right. Vana vanofanira kubata nguva, mota haifaniri kumira parodhi kuti yazombotyoka ball joints. Tinawo max jump mukususpension. Zvinowani zvacho zviri kumashocks. Tine shock redu rinonzi OBC, heavy duty rinopinda paToyota Hiace, dzakanyanya kuwandira kusikurani yevana idzi. Zviripo zvakare zvinhu izvozvo. Anditika. Yes. Alright, saka vanoda kubatai vanokubatai papi. Sorry chete tisati tasvika pana vanoda kutibata. Tinoita full delivery. Even kana uri kanyi kuchipingo tinotumira. Ema papers. Yes. Ukangochaya kunga chetongoti ndikuda zviro zvakati. Kwana mutare tinosvika kwese ikoko. Tinokutumira wongotuudza kuti mota yangu imota yakadai so yakadai. Tinotumira zvinhu zvichisvika ikoko. Alright, okay. Saka vana vanokubatai papi. Okay. Vanoda kutibata kukwekwe, vanotibata panamba 106 Nelson Mandela kukwekwe. Kuchegutu vanotibata pashop number 6 stand number 84647 Station Street Muchegutu. Kugweru vanotibata opposite basi ringa. Opposite basi ringa. Yeah, chete munozoziva. Alright, Then we kugweru vanotibata panamba 2 Main Street Akrom Road Mugweru. Then we muno Marare vanotibata kwa Gazaland pa shop number 86433 corner Willowville na 224 Street. Pajairus Chiri Complex. Pajairus Chiri Complex, exactly. Then we Marare vanotibata panamba shop number 2 30 Kaguri. Alright. Then pa number vanofona pa 0786 852 151. Alright, okay. Aiwa, thank you so much for coming through. Tinotenda nekuya kwamaita pachironga chedu. Meta basa. Andite.